pedare rino nhasi ndezvechokwadi. Ndinobvuma kuti zvatinotaura pamberi pedare rino ndezvechokwadi. Ndisinganyeperi Mwari kana mambo. Ndisinganyeperi Mwari kana mambo. Maitai imwesa ruoko rwenyu pasi. Chakumbira Alexio chipi. Alexio Chirombo, simudza ruoko rwako rwerudyi rwotevera mashure mangu oti ini Alexio Chirombo. Ini Alexio Chirombo. Ndinobvuma zvandichataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi. Ndinobvuma zvandichataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi. Ndisinganyeperi Mwari kana mambo. Ndisinganyeperi Mwari kana mambo. Maitai imwesa ruoko rwenyu pasi. Vitalis naTracy Chirombo, itai zvimwe chete musimudza maoko enyu erudyi. Ini ndichashandisa zita rekuti Vitalis, asi imi muchadayira umwe neumwe nezita rake. Masimudza here. Ini Vitalis Chirombo. Ini Vitalis Chirombo. Ndinobvuma zvandichataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi. Ndinobvuma zvandichataura pamberi pedare rino ndezvechokwadi. Tisinganyeperi Mwari kana mambo. Tisinganyeperi Mwari kana mambo. Maitai imisa henyu maoko enyu pasi. Tichakumbira mumang'ari Josephat Mavhunga utaure muchidiki kuti chii chakaita kuti unge uchimang'arira vanhu ava. Pamusoro edare ndinokutaura. Nyaya yedu ndinoda kutaura chidimbu pamashure because yakazokontina mberi. Ndakapiwawo nzvimbo yangu nainzi Jonathan Mwerume. Akashaya. Akandipa nzvimbo yangu yaisvika paMutsamvi. Wakapiwa gore? Ora ndakapiwa Charles Wesley. Saka ndapiwa nzvimbo yangu iyi. Ndakavaka imba yangu ipapa taita Gakava naVitalis Chirombo. Taita Gakava imba yangu iri pai. Mambo ndopa tikapa mambo tikana mambo nzvimbo iyi yayangu. Josephat chenda unopara imba iyi. Nzvimbo yayangu chibva para imba iyi. Saka nzvimbo yakatorwa namambo yakaenda maoko amambo ndenge iri pamusasa kusvika paMutsamvi. Zvabva izvozvo ndakazozvikanzi nzvimbo yaya mambo tatonga kuno kutapiwa judgment musi wa 24 September yaani 6 years 24 September 2017. Saka ndakadedzwa musi weMonday nedare rekwaChirombo zvikanzi nzvimbo iya takuipa Vitalis naJerry. Saka Vitalis naJerry vaindiva tikabvundidzana navo kusvika nzvimbo yadzi ndeyamambo. Ndikati ko makupa Vitalis naJerry nzvimbo yakanzi ndeyamambo sei? Zvikanzi vanhu vamavhunga imimi hamuna nzvimbo. Nzvimbo ndedzana Chirombo. Iwo yako nzvimbo chanopiwa namambo. Ndikati tine judgment iri panapa yenzvimbo iyi. Zvikanzi judgment yako haina basa. Saka judgment yako. Zvapedza izvozvo ndakabva ndanzi ndausaina. Ndikati ko ini ndinogosayina sei kwandakuirana nazvo. Nzvimbo yavapa Vitalis naJerry ndati ndeyamambo ndoyatakabhoita Gakava. Ine foundation yangu yamuri kuona yakatobhekeri room iri imba yangu. Mambo vakati nzvimbo yayavo. Zvikanzi hai nzvimbo ndedzana Chirombo ana mavhunga hakuna nzvimbo. Zvakanaka. Pachine chimwe chauda kutaura kana kuti wapedza? Chandida kutaura ini ndechekuti Tracy naFinance ndo vaitaura nyaya yekuti ana mavhunga havana nzvimbo. Zvinova zvinhu zvakandorwadza chaizvo kuti kana achi munhu haana nzvimbo achitaura judgment yako haina basa havaida kuedza kuti kudii. Ndokwane mubvunzo wangu izvi. Zvakanaka. Chakumbira Alexio Chirombo ndipo ruzivo rwako maererano nemhosva yekupomerwa. Pamusoro yenguva ini ndakapa munyina wangu kujera kuti akauya kumba achichema asina pekugara. Ndakamupa nzvimbo yamakanga matitindikaende ndakaichengeta. Ndoya ndakaongorora munhu ndakaona nzvimbo yakanga isina munhu. Tikadzoka kumashure nzvimbo yaiva yaPascal Chirombo vachiganhurana naAmeda zvinozikanwa nekuti tsamu dzese dzemaChirombo. Tichidzoka zvakare futi pana yaJosephat
anotori nerimwe divi futi rekuzasi kuri akatengesera vanhu vachechi vayadhiasekuru vanhu vaiti Thomas Chirombo akatisa vanhu vechechi vokwamugoni. Saka ndakatoona kuti dzindanipe zvangu nzvimbo yasekuru vangu mwina wangu agara. chakumbirawo Vitalis Chirombo tipo ruzivo rwako maererano nemhosva yakupomerwa. Chokwadi chataona murewa nzvimbo yanga iri yadhi yedu uyu haatokwane panzvimbo iyoyo ende mwana mudiki singaite panzvimbo iyoyo. Kune vamwe vanhu vakuru daiso akapiwa nzvimbo iyoyo muyadhi medu uyu mukomana muyadhi medu kuti usabhokosopa nzvimbo muyadhi memunhu here. Ini ndandiseko ndandiri kubhedhi bridge pana ndiri kubhedhi bridge ndopandakaona mukomana yavakaimba mukati pamwe papa napanhanguwana adiki nanzipo. Akavaka rini? Mati chamama. Akavaka rini imba yacho? Pane makore mangani kaya? 3 years. Pane 3 years mani. 3-4 years. Alright, chakumbira Tracy atipo ruzivo rwake. Inini mazira ndinoitanya takaita last week kuri musi wesandi ndoka taenda panzvimbo takaitika ndechekuti finance wacho takaenda kurasapotimo atibati kuvara kukumbiro nzvimbo iye yamakadzina chifina mambo muchengete kudidi pai panzvimbo iye yamakadupiwa maoko enyu tikukumbira kuti mupojeri tingovakira jeri semwana ari kufamba chingodi tikwanise kuvakira jeri mushaibapo ndokwamuriwa vati tichauya pai panzvimbo. Takaenda panzvimbo ipapo sekomiti nevamwe vanhu vomusha vakanga varipo ipapo. Taenda panzvimbo tichisvika tisikuona muriwa vasati taenda panzvimbo vakati vanokumbira kuti Josephat abatwe audzonzi avewo pagiraundi tikosangana naye ipapo. Ndokunga inini ndakaenda kumba kwaJosephat ndikasvika namushati ndakasiya shoko pavanhu vandakavana varipo ndikati Josephat kana auyi ndikumbira kuzosvika kumba kwedu nongokuti ndotongwa uchidiwa nasekretari kuti naamaikasinga kuti amaitabeti. Josephat akauya aine mudzimai wake nemwana vakauya nokukadadza mumapasti 8 vaibva vasvika pamwe pangu kandamunze ndikati tendesanwa zvandizvo ndina sangane mangwanasani kumba kwavo pane nyaya ida kuti ise itaurwa sezvavati kune murofa wekudii ndobva ati zvakanaka yakatomboti aya mangwana tichichibva amboramba ndikati aiwa kana mashedzi kana sabhuku waongoita sekuvarespect mukudiwa kuti munge muripo pane zvida kutaurwa ndakati akati right ndobva azoi auya kudaro takaenda panzvimbo pagiraundi papo tasvika ndobva passport album yacho navesarambari saka iye inovake nevamwe vatanzania nevamwe vamukadzi vamwe vanguwarira ndambari saka ndopakanzi tauya kuti tionesane nenyaya yenzvimbo iyi nzvimbo yakakumbirwa kuti tipe chijeri saka ndakuitira kuti iwo Josephat unge uripo saka iwo Josephat kana uripo taitira kuti mese mativi mese kunge muripo patichaita zvakanaka tida kubvunzwawo nevamwe vari mukati kana paine vamwe vane ruzivo pamusoro penyaya pane vamwe here vane zvavada kutaura vari mugarari zvakanaka vadare tibatsirewo kana paine zvokuda kuna Chirombo uya nyumba yakagara yakakwana akazvigadzai akazvigadzira ruri zvane 10 years kukomashiro saka azvigadzira ega musha wakati kudini munhu azvigadzira uri nzvimbo yasapa nzvimbo wangu wasipa wangu varikutaura vakazouya vakatosvika vanhu ato vakagara makasiiti kusiya kupindira maavakagara iyemukomana takazongoti kwavako achinena akuchitora pasara pacha tichipa mwana wedu tikanga taakumbira napo tangoti semwana mumusha vatagasira naye kumakore makore chiregai timusiye ari paavaka ipapo saka vakavakaipona ipapa tinotate zvavo apasati pavako chi vakaita makore vachigara mutauri vakatogara mumusha mai manje
zvakanaka ngatikumbire mambo vatibatsire kuti tofamba sei. Mukuruvara tokumbira mutibatsire kuti tofamba sei. Mukuruvara kuti ndipedzise kutaura nekuti chandishamisa ndechekuti uyu ati ini ndakazenge chitukadara inini patakasvika panzvimbo hamuna kupiwa mukana mai. Takumbira mambo kuti vatibatsire kuti tofamba sei. Mukuruvara tokumbira mutibatsire kuti tofamba sei. Tinoda kuti zve kuti nzvimbo imwe chete zvimberi yakapinda mudare mugore ra2017. Ari mutongo uri pano wakanzi Vitalis Chirombo achinetsanana noJosephat Mabvu. Vairava vainetsana nenzvimbo kana ndichikutondera nzvimbo iri pakakomo. Handiti. Then mutongo uri pano uri kuti Vitalis naJosephat isaiwaya mama isawaya ndinoimba kudaro mama apedza yacho maakuisa zvivakwa zvenyu makanzi bvisai waya dzenyu nzvimbo iyi yamaoko masabu riri ziso ramama ndo mutombo wandiri kuona uri pano. Saka zvatinoda kuti tiite dare 2017 pane here akanga akaenda kunzvimbo kunoona nyaya iyoyi hapana akanga ariko. Orai zvakanaka zvatakuda kuti tiite takuda kuti kuende kuti vakaenda sesamuzi chakauya vakaenda iko zvatakuda kuti tiite kuda kudzokera kunzvimbo iyoyo tonoona kuti is it the same place kana kuti nzvimbo imwe chete here yamakunetsana futi yatakanga tati yamako masabuku ari ziso ramama. Kana iri nzvimbo imwe chete sabuku wanga waperi wanga wapo 2017. Okay, wakanzi namambo ndiwe ziso rangu. Kana uri ziso hauite chinhu usina kutaura mambo kuti nzvimbo yedu akuita urongwanani. Handizve kana wanzi iri nzvimbo iri ana sabuku iri mako masabuku but sabuku wacho ari ziso ramambo. Ziso rinotarisa raona robva raudza pfungwa musoro handiti kuti pane zvadakuda kuti ndiite nenzvimbo iyi motouya kwandiri totadze toronga pamucheto. Handizve ndozvaifanira kuitwa izvozvo according to what was said in the judge. Saka toda kuti musumudze dare rineri tiende kunoona kumusha tione nzvimbo yacho kuti is it the same land kana kuti yakupfuurira kana kuti yadiki. Toda kuiona nzvimbo yacho yatakaita ti yaigara yakadaro. Handiti ndichida futi kuti ndizive kuti nzvimbo yapo 1 because handisi kuona zita remunhu ndikuona pana Alexio Vita naTracy vane misha yavo nzvimbo isapo kumama pano ariko Gerald Chirombo une makore mangani une wavarora. Okay, wapo nzvimbo rini uri mwana wani wavita. Okay, saka todaita urongwa kuti tione tuyozona nzvimbo yacho. Saka handiti ive nekomiti yako nevanhu vako varipo ndokukanyaya takatomboya kuiona mugore ra2017 vakaona kuti nzvimbo imwe chete. Saizvo takuita urongwa hwekusumudza dare nenesumbo rendudzi imwe chete ndoya kumusha touya panzvimbo mbudzi yedare inoita $60 kana kuti mbudzi chainotsika mukaona mbudzi ye50 cents motenga mbudzi ye50 cents mwana nayo yekusumudza chii dare tosumuka toenda kumusha toita arrangement yezuva ramakasunduka nezuva rakasunduka dare toita sei toya kumusha toona nzvimbo yacho todzoka toipedza nyaya yedu next week. Saka iko zvino izvo hapana development inofana kuitwa panzvimbo yacho handiti takamirira toonawo zvokumusha handiti zvakanaka tofamba zvakanaka.